So police has arrested the king of Kubala, Nino, and the handmaid Asnat. The king was taken in because of his refugee status, and Asnat as well. Her papers are in question. I just hope Asnat will be shipped back to America, Jean back to Zimbabwe, and Nino to Ghana. They don't deserve each other. Jean Arushoji, this is not the first time Kusungwa Saka everything will get back to normal in no time. I just hope vanodzokera zvavo kwavakabva, probably pfungwa dzavo dzingadzokere panzvimbo, asi vanga vakufarisa havo, and mapurisa made sure kuti one way or the other they are going to catch them. Claiming Scotland as their own was wild. Vanhu ava mbiri yavo vanga vakutoitwa nevanhu vakawanda kuti this is our own Netflix, because kakupenga kacho kankari on another level. They received multiple eviction warnings vasingateerere zvavo, kangani vachingotama vakabva apa vakaevictwa vakadii, but pavanga vave izvezvi vanga vatodzika midzi. I feel like this nonsense is finally coming to an end. They thought they are untouchable, but look at them now. They all need to get help. Mumwe nemumwe oenda kwake kunotsvaga help, otherwise vakaramba vari pamwe chete kupenga kwacho kunotozoita worse. I feel like vanhu pakadai so vahama dzacho, they should take advantage of the situation, voatora vovaendesa kuma-mental institution. Pane vanhu vachatotanga kuti free kubhala ipapapa, ndotoziva kuti pane vanhu vachatotanga kudaro, because they were becoming a lot of people's entertainment. Vanhu vanga vakutoenda kunoita ma-documentaries ikoko, vanhu vanga vakuita ma-interviews vachita like there was a lot that was just going on nekubhala family. Apa ndo pandikatozoona kuti the Scottish authorities have patience and they are very understanding, because these people have been camping for a long time, doing my videos vakangovatarisa zvavo. But I think kuti now they said they actually made a plan kuti one way or the other these people should be also separated. They've been making content and wanyatsoona kuti they are not feeling bothered by anyone. Vaitota senge ndo vari dzishuwa weScotland. The news of their arrest started circulating, I think, nezuro ndo patakatanga kuona makuhwa acho ekuti kunenge kuda kuita ka-arrest kada kuitika. Ivo vanga vatone 5 days vasingaposte anything till yesterday ndo pakazotanga kuposta, and a lot of people were worried kuti kubhala yaita 5 days isina kuposta, what is happening. Asi vada kutora land ipi chaiyo chaiyo vanoda kuclaima ivo vasina mapepa. But drawing attention without papers is insane. Ndo zvandatongoona kuti chaiwa pfungwa dzacho hadzinotombomira zvakanaka. Taifunga kuti zvinhu zvese zviri right, mapapers awo ari right. But all this years iye Nino asina marriage certificate naJean ndokusakwanaka kwacho. Handidai vakamhanyisa vakaita marriage certificate. Vana vese vaiva vakazvarwa pasina marriage certificate. Chii chezvo chakamboitika. So at this moment, I feel like things are just not favoring Jean. Jean ndiye gasara paKingdom, ndiye atova muridzi weKingdom, kana kuti achafunga kudzokera here kune vanhu kana kuti achafunga kuramba ari ipapo, but they have, I think, evicted her somehow. Jean manje ndiye ringleader, ndiye nyanya yacho zvese izvi ndiye Jean, ndiye honzere, and munhu wacho wavatosiya yeye ndiye wangofanira kutotanga kutobata, but nyaya yekuti ane mapepa muUK, I think ndosaka vamusiya, but achitoda kutoti iye aende, because she sacrificed her kids for this nonsense. Munhu wepi anosacrifice vana? Ipapo uchatoona akanzi murume uyo adeport kuenda kuGhana, uchatoona vakutera futi ivo vaviri ava vakadzi ava, nekuda kwavo murume vachatotera. Ko kuzosauta andanakidzwa palive pacho kuzoshauta kuti kubhala ilizwe, kubhala ndakati vanhu ava vane dzavo dziri chaidzo dzirimo here kutoshauta kuti kubhala. Imagine vari in that situation. Ndopandatoona kutoti aiwa hapana kutomumira zvakanaka, munhu ari mahandcuffs achitodaidzira kubhala. Jean kuzoti you must feel like you're going for a vacation, don't worry. Ndo mawords atanzwa palive, Jean achitaura kuti hanzi chimboitai senge muri kuenda kuvacation, imi henyu muchinyatsoziva kuti muri kuenda kuvharirwa. And deportation, there's no like any other way. This is deportation and also a possible ban. Kubva kwatonzi ban here. And Jean uchatomuona achitosiya life yake kuUK akutera. I'm so excited for this. Kuti this is the end of kupenga kwese kwangu chitika. This is the end of this craziness that was happening.
I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. But yeah, was not a subscriber, please make sure that you are subscribed, and also like, comment, and also share, so that tikurumidze kusvika pa 30,000 subscribers pedu patiri kuda. Okay, let me just finish off nema statements ari panapa andandakanganwa, then I close off. Hansi Panapa, his visa permitted him residence in the UK, but for a limited time. I'm guessing he had to renew his visa, which he obviously had not done, probably busy because he was playing king in the woods. He could fight for his right to remain in the UK, but his kids are in care, and his wife, the Queen, may not be able to challenge the Home Office due to their current situation and exposure. Vanenge vachitishi manje ada kurimina in the UK vana vakatorwa. Haana chake muuk ndochokwadi. Mukomana uyu, murume uyu akarelaxa zvake achifunga kuti pamwe vanhu vachatolerata kupenga kwake, but manje overstaying in UK uchiplana kuti uchazoita sei pamberi apo, uchazoti unopenga, hakuna chako. Like, I can see deportation right away. And then someone is saying, Panapa, he had to stay on the basis of being married to Jean. But if he has been in jail for more than 12 months, the Home Secretary is obliged to deport him. If they still had their kids, he could have argued family life, etc. But as it stands, all he has been is a nonsense. So he has no ground. Basically, he has no grounds to stay in the UK. And I'm so excited kuti probably sisiwe kweda vangadzoke kuita munhu, because tanta kutoshungurudzikawo navo kuti chii chiri kumboitika pana Jean. Inini pandakatanga kuziva Jean, it was during my days akatorerwa mwana, and up to now ndinochingoti nhaye mikochiko veduwe mazoya wanga atombori nani. This time she's like, this time around she is worse. Mazoya dai pamwe akawanirwa help, dai pamwe anenge kupenga kwake kuri nani. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section.